kana imanyisa tsoro mbiri dangani sina beka naive faithful in life dikaita kifa ndo wakaunza kuchema mwana ma dikati yenza kushika pa kufunga kuti hakuna rudo. I'm fed up seiko kana ndawana wangu wandinoka nondida seiko chinoperera pamisodzi rudo runena ndipei pikirire sando rudo ndikomerere gamba tsono neshinda ende sisaiva mite makazoramba kutengera bhutsu dziye nei ndozvega zvekuitera ipapo angomukira kubuda kana kusuka chekwa unosiya wasuka maplate hauna zvimwe zvekuita here iwewe. Okay, be patient, ndichakutengera bhutsu dzake. Iya, munenge magara musingangode sisaive ndozvamunongoita kana musingangode aregedze henyu apo. Tezi mwana wame wangu don't worry ndinokutengera bhutsu dzauri kuda kungoti izvo pane zvakangoitika chete right now my finances are tight shamwari ndokutengera ndiwo wakati bhutsu yauri kuda inonzi drip. Mari ndoziva kuti munenge muinayo sisaive mukukangana kuti last week makandiratidza 700 2 amaiti mukuda kuextenda panapa here mungangorwadziwa ne$10 chete here. Okay, the thing is bankuru wako ane project yavari kutanga online. So wakanga wasisina mari yavo yakashotera. Inini ndobva ndavakweretesa imwe mari. But vanondidzoserawo next week ndokutengera bhutsu yako don't worry. Online business ndochi ichocho asikana. Hanzi rinenge richiita nezvei? Ameno, hanzi it's a Facebook page kudiko unongozoti inini handinyatsozvinzwisisa zvema-social medias. But I'm happy hangu kungoti ari kungoita something chakanaka chete. Okay, can I say something? Aiwa ndisikuda kunzopfungwa dzako iwewe. Sometimes unombotaura mvura chaidzo dondo chaiva ndisikuda kunzopfungwa dzako. Kedi, vainde turi kunze kuchida musingade mukomana apiwe mari sisaive anotoona senge mutomunyengerera ada. Aiwa ukwane ndinokubamura iwewe wakundilectura nezvakomana iwewe. Undikwanire iwewe ndokubamura izvezvi so. Ndangotaurawo hangu vasikana bankuru handiti vakabva kujoza here saka mari itoripo yekuwanda so what's happening here? Ndozvanambokutsanangurira Dezi kuti bankuru wako wakavhura online business ravo saka izvozvi mari dzavo dziri muma-offshore accounts avo. Don't worry, I know Jona anondida shamwari achandidzosera mari iyoyoyo ndozviziva Dezi UK but bankuru wako anodzosa mari. Okay sisaive ndandichingotaurawo ini koma mbona pane time here makandoida unoona kamai kupapai. Wozviya ndambodaro chitosaro uchipedzisa kusuka maplate ake. Sara uchipedzisa kusuka maplate utoenda unotenga fish wazvinzwa. Usatengedza vaora kwavakatenga. Alright. Apa uri mumwe wangu wandinenge ndichitoti wepedyo madziro ane nzeve madziro ane nzeve. Yes can babe koma uya unoboe gorese ndakamira kurodhu ngwachindoita sei sorry can babe ona kasi side vacho vanga usingade kubuda ndatozoita kaplan kuti vabude padeni sorry ndiregerero please. Unoboe apa ndine dzara mjeni menya muna kajembe kamakasiya here ndatorwa negomba zvekutodaro sha. Ona saka wanga usina kana kutombondisuwa kutotaurako zvesadza ko inini wanga usingambondifungawo kasha. Maya baby deni sina kukusuwa deni tori kumba kundakarara ndipe sadza baby ndite energy deni ndikaita energy kana waita energy waita saving. Baby zvimwe zvazvidiwa vari panze ziya Kana chaitemura chiye chava kuseva unoti chikwambo. Apa uri mumwe wangu wandinenge ndichitoti wepedyo madziro ane nzeve. Ukatingodada chako unonga wakukanganisira ndobvaira neizva vapitika remember kaimwe ndimakastoma angu ndikadandira imi ndinda kudandira mari waisi baba ticha unovhaira stereke mukomana iwewe but business rako riri kukura iwewe nesu rinoda kuona uchibva unooti apa rudzokera futi asi. I'm trying ropa ko ndingagoti chii zvangu wona karopa ndakarohwa netembe regai ndibaye waisi. Okay ticha uri kumhanya here shamwari uyakagara apa timbotaura 2 minutes.
Guys, boy, pese vandosangana vanhu vanenge guys, I'm running a business, not a gossip club, man. Sha teacher. Kwashe ndedzineko sha. Gara pa 2 minutes pane nyaya kukudza. Okay, talk. What is it? Uruzi akatisha. Inini ndaiwa handitika. Tine something chatiri kuda handiti. But tisingakwanisa kuchiwana handitika. But wewe neni takabatana handiti. Tokwanisa kuchiwana. Okay, I'm listening. Talk. Okay. Tichaka, indozoyo tunoda Ivy. Indoda Jonah. Handitika. Ivy pari zvino enemy yangu. Inde Jonah yato enemy yako handitika. Saka iwewe neni takabatana. Tungazogadzira combination chakainso simba waiziva. Then you will get your Ivy. Then you will get my Jonah. Urupono sehipa. Head. Inga ukoma names kane. So how do you suppose we do that? Teacher. Kudira zvemavu nai. Panongo madzimai vandakanzwa uri kumusoro kushamwari vanobatsira zvisingaite. Handiti iwe neni takangoti ndembiya yedu izvozvi so vakangoitira munamato. Mbiya yachakandirwa paitsi yoputsika. Kuputsika kuchaita mbiyeyo. Relationship ya Jonah na Ivy inobva yaputsika. Handitika then ona Ivy wakondotora Jonah wangu. Tapedza nyaya upaono here. Uri kuona iwe ropa. Chanda kuti uziveka zvinhu zvandikutaura handisodzokorodza futi wazinzwa. Number 1, Jonah is enemy yangu. Ishamwari yangu wazinzwa. Chandira kuti uzive futi ndechekuti Ivy ndomuda ndozvinzwisisa. But ini handide. And Jonah I respect that. Wazinzwa. Iwewe ukauya kwandiri uchaura tunyanya twako tusina maturo twako. Tichanetsana wazinzwa. Inga zvakatoma naye vakoma. Zvauri zizungairwa naye ngoma naye. Uri zizungairwa isingati manje regedza shamwari kwamadzimai ndoenda ndege ende munamato njetozouita Jonah chatowa wangu chete. Borge ndiende. Uri zizungaira remunhu. Tingona chakadzungaira. Haiko kwakanaka nhasi kwabvofamba una redeem uyu. Mukumanyatsoita madrive mtu imimi. Mbondudzai. Mungona chimgumo wangu. Atina kuya panapo zita friendly visit maizi. Saya panapo zita madhiri manyama. Saka muona ndaya panapa ndikaharike madzisawira. Alright. Saka madhiri enyu akamira sei? Mungona chimgumo wangu. Mungona inini ka. Mungona queen. Kudhara ikoko maizi. Saya panapo zopicha ka business yedu maizi. Uyu queen ka ndiyara zoida manager wangu. Iwe queen taurawo. Ya ndizvo mukoma Jonah. Tineka business kedu katiri kuita maona. Iwe redeem taura nyaya yako sha. Mungona chimgumo wangu. Masheti akamira akadai so. Handakambokudze pepe dotora masudi ese ndobva ndaimaisa pasi pangu. Saka mungona chi namba dzaina dzewawo ndakadzitora pa Facebook ndanadzo asi zvesoka changoleka ka icapital chete. Ya ndopa murukwane papo mukoma Jonah mungona chi isisi tiringoda tumiite selling partner yedu chete. Mungona chi mukoma wangu hapana kana kanyanye ndomboitwa apa maizi. Ivi mungona chi dongoti ite mungobuditsa bundu. Then mabuditsa bundu ka pakaya pachirekodha toki moya motora mari. Pakarekodi amambotuterere moya motora mari maizi. Ya chete chimbovaroera kaika iridi. Oyo it's a redeem pandi session. Baby kana usipo. Holani mfano wangu. Chimunazo nitsanangurira manemi anchanzwisise manje. Mudaita ma promoter here. Mudaita ma music manager here. Mudaita kuita vaimbi here. Mudaita ma producer here. Because all of these things they are different. So you really need to know where you stand. Saka ngatitangidze futa komana mainge ipana. Amuna chimdara wangu. Tatina kuya pana uzotidonzera tambo tamuti donzera twesaga kuti maizi. Nozo ndakatora ngweketa seko ndichironga plan here. Mukwane mudhare memanzo. Aiwe redeem taura zvenatsu tipamone nyaya one plan. Nyambisirwa mazirege ega ndakwenda ndiri munobohwa iwe aunobohwa. Mawani. Saka utaseko mfano wangu kapera kakambwa kuita kamwe. Unoti chimfano wangu kukuchengera wawa is problem. Ndokwanisa kuchengera wakusvika wadhakwa waiziya ukadhakwa berera. But azvibatsiri waiziya kuti iwewe ndikupe hove ndisingakuzivi kuti hove dzinobatwa sei. Waiziya? Mungona chimgumo wangu ina ndimbode kukubvaizai. Mpanda uchikoroka ndoranga tori wezi subject rangu zvinoti ndisatombogona zvodaro. Saka pamumbo yezotora kuti chikwa. Okay, listen mfano wangu. Instead of me buying you beer every time that I see you, don't you think that it's better for me to teach you how to make money so that you can buy beer for yourself? Kaka ndosaka ndachiri ndotora choose sport. Ayo mfano shut up man, yoptseka wanzwa kaka. Choose sport kuita sei kwacho. Sumuka endo kumfano unotaura kuti afana munhu ari kuuya. Pane zvikuiti. Kuna munhu ngomo. Wanatsita sure kuna munhu ari kuuya uko. Kuna. Okay, listen to me mfano. Nipeishi pikiri nesando Rudo ndikomere
gamba tsono neshinda rudo ndisonere ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere gamba tsono neshinda rudo ndisonere ndikarangarira vaindivimbisa mashoko erudo asi vakandirasisa ndinozama kungobatanidza pedzezvo vodzoka vondipa